Ndinokwazai mangwanani ano muri yose yeZimbabwe. Nokwazai vana vaMwari vatendi kwese kwese kumativi mana enyika kwamuri. Tinosangana zvakare mangwanani ano munguva yeshumiro yeshoko. Ndini wenyu Bishop Amon D. Madao, Bishop AFM in Zimbabwe. Regai tisatapinda mushoko redu ndinamate baba vedu naMwari wedu mangwanani ano. Ndinokutendai nenguva ino. Ropafadzai shoko renyu, zodzai miromo yangu, komborerai umwe noumwe mutereri achanzwa shoko iri. Fambai mukati medzimba dzavo, fambai muupenyu hwavo, mubate umwe noumwe nenyasha dzenyu. Burukirai muzadze nomweya mutsvene, murape vanorwara, mudzinge mweya yetsvina, mupe tariro nomufaro kuvanhu venyu. Komborerai nguva ino Baba, muitungamire, toisa zvose maoko enyu muzita raIshe vedu Jesu Kristu. Mangwanani ano tichaverenga shoko raMwari kuna Mapisarema 105 kubva paverse 18 kusvika paverse 15. Mapisarema 105 verses 18 kusvika pa15 na vaKorinte vechipiri chapter 1 verse 21. Vakafamba vachibva kuno rumwe rudzi vachienda kuno rumwe, nokubva kuno umwe ushe vachienda kuno umwe ushe. Haana kutendera munhu kuvaitira zvakaipa. Zvirokwazvo wakatuka madzimambo nokuda kwavo, achiti, musabata vazodzwa vangu navaprofita vangu, musavaitira chakaipa. Musabata vazodziwa vangu navaprofita vangu, musavaitira chakaipa. 2 Corinthians chapter 1 verse 21. Inoti, zvino uyu unotisimbisa muna Kristu pamwechete nemi nokutizodza ndiMwari. Unotisimbisa muna Kristu pamwechete nemi neunotizodza ndiMwari. Ndinoda kutaura mangwanani ano kuvana vaMwari vari kunzwa shoko iri. Ndoda kutaura kuvatendi vaya vakada Jesu, vaya vanomutevera. Nyaya inoti hakuna ungauraya chakazodzwa naMwari. Hakuna ungauraya vakazodzwa naMwari. Na mubvunzo watinofanira kupindura wokutanga ndo unoti, ndiani unonzi muzodziwa waMwari? Ndiani wakazodzwa naMwari? Nyaya yekuzodzwa iyi ndinoziva kumakereka akawanda inonzi vafundisi chete ndivo vakazodzwa naMwari. Vaprofita chete ndivo vanonzi vakazodzwa naMwari. Mapasta nemabishop ndivo chete vanonzi vakazodziwa naMwari. Madhikoni nemaeredha ndo vazodziwa vaMwari. Tinozvinzisa kuti hakuna ungabata basa raMwari asina kurizodzerwa. Umwe noumwe ari pabasa romushumiri muumambo hwaMwari unoribata nekuda kwezodzo iri pamusoro pake. Regai mangwanani ano ndibve ndataura kuti wese muKristu naiyewo wakazodziwa naMwari. Wese mwana waMwari wakazodzwa naMwari. Vese vakatenda kuna Jesu vazodziwa vaMwari. Paya pawakagamuchira Jesu Kristu, mweya washe wakauya pamusoro pako ukagara mauri. Mweya waMwari uri muupenyu hwako ndo inonzi zodzo. Kushanda kwomweya waMwari uchikushandisa, kushanda kwomweya waMwari mauri ndo inonzi zodzo. Hapana kurarama kwaungaita chiKristu usina kuchizodzerwa. Haugone kubata basa raMwari usina kuzodza kwaMwari pamusoro pako. Haugone kurwa naSatani namadhimoni navaroyi ukavakunda pasina zodzo pamusoro poupenyu hwako. Ndoda kuti ndibate nyaya iyi newe uibate, yekuti muKristu wega wega muzodziwa waMwari. muKristu wega wega wakazodzwa naMwari. Nyaya yangu iri kuti hakuna unouraya chakazodzwa naMwari. John wokutanga chapter number 2 pa verse ya 20 inoti iyo, imi munokuzodzwa kunobva kuna iye mutsvene, munoziva zvose. Imi vana vaMwari. Johane wainyorera maKristu, wakanga asinganyoreri mabishop, unonyorera vatendi. Unoti kwavari, imi mune kuzodza kunobva kwaari, kunogara kwamuri. Verse 27 inoti, kana muri imi kuzodzwa kwamakagamuchira kwaari kunogara mamuri, hamufaniri kuti mudzidzwe chinhu. Saka every Christian
whether watendeuka nhasi, whether une 10 years, whether une 15 years, uri muzodzwa wa Mwari, wakazodzwa naMwari. Now ndoda kuti ndibate zvakare varanoti Christ, Kristu Messiah. Kristu hausi mutupo wa Jesu. Kristu zvinoreva muzodziwa. Saka vatendi vanonzi maKristu. Zvoreva kuti kana zvichinzi maKristu zvinova vakazodziwa, kana the little anointed ones vakazodziwa, vanogoverana naKristu mukuzodza kwake. Rega ndikuudze mwana waMwari, kunyange une utera hwakamira sei, une kukundikana wakaita sei, usina mari muhomwe yako, usina simba, usina chigaro, kuzodza kwa Kristu kuri mauri, uri muzodziwa wa Mwari pauri ipapo, sezva uri izvozvo kuruzevha kwaunogara, kulocation kwaunogara, usina motikari yaunofamba nayo uchifamba netsoka, uri muzodziwa wa Mwari. Usina mari muhomwe, uri muzodziwa wa Mwari. Every child of God muzodziwa wa Mwari. Gwaro rataverenga rokutanga kuna mapisarema rikutaura pamusoro Psalms 105 verse 13 to 15. Iri kutaura vana vaIsraeri vachibuda munyika yeIjipita. Unoti vakafamba from another kingdom to another, vakafamba from another border to another, vakafamba from another nation to another. Pavaifamba vana vaIsraeri, Bhaibheri shoko raMwari rinoti vaifamba vasingagari nzvimbo imwe chete, vaipfuura kunyika dzakasiyana siyana, vachisangana nemachallenges akasiyana siyana, vachisangana nekurwiswa kwakasiyana siyana. Vairwiswa nevaEdhomi, vairwiswa nevaKenani, vairwiswa nevaHivhi, vachirwiswa nevaHeti, maAmareki namaMoabhu. Verse 14 inoti iyo, Jehovha Mwari haana kutendera kuti vakanganiswe. Jehovha Mwari haana kutendera kuti vakuvadzwe. Jehovha Mwari wakaramba kuti vanhu vake vakuvadzwe. Jehovha wakatuka kana kuti wakarayira, wakarebuka madzishe pamusoro pavo, achivati musabata vazodzwa vangu, musakuvadza vaprofita vangu. Scripture iyi iri kureva vana vaIsraeri, iri kureva kereke yaIsraeri, iri kureva every Jack and Jill yavana vaIsraeri as they are marching from Egypt to Canaan. Mwari unoti musabata vazodzwa vangu, kumadzisha ane nharo, musakuvadza vaprofita vangu. Ndoda kuti upabate ipapo, ngaparege kukutsvedza kuti iwe semwana waMwari une kuzodza kugere mauri. Iwe mwana waMwari uri muzodzwa waMwari, pane zodzo yashe iri mauri. Message yangu mangwanani ano inoti hakuna unouraya chakazodzwa naMwari, hakuna unoparadza chakazodzwa naMwari. Rega nditaure ndichiti kune vanhu vanofunga kuti vane simba pamusoro poupenyu hwako rokuti vakuuraye. Kune vanhu vanofunga kuti vane simba rekuparadza mhuri yako. Kune vanhu vanofunga kuti vane simba rekuparadza ministry yako. Kune vanhu vane simba vanofunga kuti vane simba rokuparadza mhuri yako, kana marriage yako, kana business rako, kana chipo chako. Kune vanofunga kuti vane simba rekuparadza chiroto chako kana vision yako. Rega ndikutaure mangwanani ano, nyaya yangu inoti hakuna une simba rekuparadza chakazodzwa naMwari. Hakuna une simba rekuparadza munhu wakazodzwa naMwari. Hakuna munhu une simba rekuraya marriage yakazodzwa naMwari. Hakuna munhu une simba rekuraya ministry yakazodzwa naMwari. Hakuna munhu une simba rekukuvadza chiya chakazodzwa naMwari, nekuti Mwari unorebuka makings, Mwari unotsiura madzimambo, Mwari unotuka madzimambo. Unoti musabata vazodzwa vangu, musakuvadza vaprofita vangu. Achireva vanhu vaIsraeri, achireva vana vaIsraeri. Nawe ndoda kuti tifambe zvishoma nezvishoma. Nyaya inonzi kuzodzwa, anointing, to be anointed, kuzodzwa kunoreva kusarudzwa naMwari. Kuzodzwa kunoreva kugadzwa naMwari. Kuzodzwa kunoreva kufevhewa naMwari. So akazodzwa munhu wakasarudzwa naMwari, wakazodzwa munhu wakagadzwa naMwari, wakazodzwa munhu ane favor yaMwari pamusoro poupenyu hwake. Toda kutanga kutarisa murume anonzi Jacob. Jacob wakazvarwa ari a twin, kana kuti ari pasha nemumwe wake unonzi Esau. Esau akanga ari muhombe, Jacob ari mudoko. Story yaEsau naJacob inozikanwa kubvira kuSunday school. Vakomana ava vazvarwa
uyu Jacob waidiwa namai vake, Esau achidiwa nababa. Asi pane chiprofita chaive pamusoro paJacob chekuti Jacob ndiye uchaita mukuru, Jacob ndiye wafevhwa naMwari, Jacob ndiye wagadzwa naMwari, Jacob ndiye wazodzwa naMwari. Pakukura kwavo vakafamba, Jacob ndobva atora utangwe nematorero aakaita. Ndofunga story ya Jacob munoiziva na Esau. Atora utangwe, atora makomborero, atora double portion yekuzodza kwababa, kukomborera kwababa kwava pana Jacob. Shoko raMwari rinotaura iro kuna Genesis chapter 32 pavhesi ya 28. Unonzwa mukomana unonzi Esau achiita a threat kuupenyu hwaJacob. Chapter 32 ya Genesis verse 28 akati Bible apa panonzi parikutaura kuti Jacob akabva ati, Esau akati ndichamuuraya Jacobo kana tapedza kuchema baba, ndichamuuraya Jacobo kana tapedza kuchema baba. Now tiri kuona panapa mukomana unonzi Jacob ari under threat yorufu. Jacob wavhundusirwa nomukoma wake. Jacob wanzi ndichakuuraya nomukoma wake. Jacob wati ndichakuuraya, ndichakuparadza. Saka pagere Esau na Jacob agere nemukoma ari kumurongera kumuparadza. Jacob agere nomukoma ari kumurongera kumuuraya. Asi asingazivi Esau ndechekuti chiya chakazodzwa naMwari haugone kungochiuraya pese pese. Chakazodzwa naMwari haugone kungochibata pese pese. Shoko raMwari rinoti makore afamba, Jacob wakatiza akaenda kwa sekuru wake, agara ikoko kwa sekuru wake. Shoko raMwari rinotionesa kuti Jacob akudzoka. Mukoma wake akazvinzwa kuti Jacob ari kuuya. Bhaibheri rinoti ndobva amuchingamidza aine varume 400. Unoiverenga pana Genesis 33 nyaya ndiri kutaura. Aine varume 400. Bhaibheri rinoti Jacob wakatanga kutya, Jacob wakatanga kudedera. Akati mukoma wangu wauya kuzondiuraya, mukoma wangu wauya kuzondiparadza, mukoma wangu wauya kuzozadzisa shoko riya raakanga ataura. Asi Bhaibheri rinoti iro Jacob paakavasangana na Esau, pavakatarisana, pavakaonana, Esau achiona Jacob, Esau achingamidza Jacob, achitarisa kuna Jacob, hanzi akanomubundira munun'una wake, akachema ari pamafudzi ake. Chii chaitika? Izodzo vakomana uya akakuthretena iwe Jacob kuti unoda kukuuraya. Paanosangana newe zodzo inotanga kushanda, inoshandura pfungwa dziya dzekuda kukuuraya. Zodzo inoshayisa simba riya remunhu ada kuponda. Haambofi akazvigona nekuda kwezodzo iri mauri. Esau akamubundira, akatanga kuchema, akatanga kumubvunza ndivanani ava. Jacob na Esau vakatanga kuita catch up, vachikurukura nyaya. Chii chaitika? Pafamba zodzo. Rega nitaure mangwanani ano, kune vanhu vari kurangana kuparadza upenyu hwako. Kune vanhu vari kuedza kuti vakuuraye zvichida chikafu chaunodya. Pane zvavakaisa kuti ufe. Vamwe vanotumira zvikwambo, vamwe vanotumira zvitokoroshi, vamwe vanotumira miseve. Vari kurodza miseve yekuparadza upenyu hwako. Pane vari kurodza miseve yekuparadza mhuri yako. Kune vari kutuma mhepo dzekuparadza vana vako. Pane vari kutuma mhepo dzekuparadza ministry yako. Pane vanotuma mhepo dzekuuraya upenyu hwako. Asi ndine nyaya yandapiwa naMwari kwauri mangwanani ano inoti chakazodzwa naMwari hakuna unogona kuchiuraya. Chakazodzwa naMwari hakuna unogona kuchiparadza. Chakazodzwa naMwari hakuna une simba rokuchikoromora. Esau haugone kuuraya Jacob nekuti Jacob wakazodzwa naMwari. Esau haugone kuuraya Jacob nekuti Jacob wakagadzwa naMwari. Esau haugone kuuraya Jacob nekuti wakazodzwa naMwari.
Favor ya Jehovah iri pana Jacob, iwe mwana wa Mwari. Favor ya Mwari iri pamusoro pako. Hakuna une simba rokukuuraya. Unongofa chete panguva ya Mwari. Unongofa chete Mwari panenga atendera. Unongofa chete nokuti Mwari wazvida. Uchafa panguva yatenderwa na Mwari. Haufi panguva inoda varoyi. Haufi panguva inoda vavengi vako. Haufi panguva inoda vaya vanokuvenga vanoronga nekurangana kuti vakukuvadze. Pano tine imwe nyaya yomukomana unonzi Mozisi. Bible shoko raMwari rinoti pana chapter 1 Exodus, kwakavapo Faro wakanga asingazivi Josefa munyika yeIjipita, ndobva ashandura mutemo unoti vana vaIsraeri vawandisa. Vanhu ivava vakana vawandisa kudai, pakaita hondo vachabatana navavengi vedu kuti vatiponde vatiuraye. Regai tivaitire mutemo, tivaomesere. Wese mwana mukomana unozvarwa unofanira kuurayiwa. Wese mwana komana wechiJudha unozvarwa unofanira kufa. Bible shoko raMwari rinoti vana komana vese vaizvarwa vaikandwa muna Nile vachidyiwa nengwena. Vaikandwa muriver Nile vachidyiwa nengwena, vachiparadzwa, vachifa, vachimonywa misoro, vachiurayiwa. Asi pano patinotarisa pana Moses, Bible shoko raMwari kuna vaHebrew chapter 11 verse 25 inoti Moses paakazvarwa wakanga ari a special child, wakanga ari an anointed child, wakanga ari a favored child. Vabereki vake vakamuvanza for 3 months. Haana kumboparadza, haana kumboparadzwa, haana kumbourayiwa. Moses wakachengetedzwa. Moses wakagadzwa bhasikiti raakagara mariri ari mumvura imomo, akavanzwa navabereki vake parwizi rweNairi. Rega nditi kumwana waMwari, pauri ipapo wakavanzwa pasi pamapapiro aJehovha, pauri ipapo wakavanzwa pasi peropa raJesu, pauri ipapo wakavanzwa mumaoko aMwari. Makarwe eriver Nile haagone kuparadza, makarwe akakukomberedza haagone kuparadza, vavengi vako havagone kuparadza, vaya varoyi vane mazino anogeda kuti vadye nyama yako havagone kuparadza, nekuti wakachengetedzwa saMozisi wakanga akachengetedzwa. Shoko raMwari rinoti Mozisi ari mubhasiketi imomo, ari murwizi rweNairi, akachengetedzwa. Kwakasvika mwanasikana waFaro, iye Faro uyu ane mutemo wokuuraya vana vakomana, ndobva amudzikinura akamuchengeta somwana wake. Vanhu vaMwari, regai nditaure, vaya vakanga vachida kukuuraya ndo vachakuchengetedza. Vaya vaida kukuuraya ndo vachakurwira. Vaya vakanga vachida kukuuraya ndo vachakuchengeta mudzimba dzavo. Vaida kukuuraya ndo vachakupa hembe. Vaida kukuuraya ndo vachakupa zvekudya. Vaida kukuuraya vachabhadhara maschool fees ako. Vaida kukuuraya vachabhadhara marent avo ako. Vaida kukuuraya they shall give you shelter. Tinoona Mozisi akugara mumba maFaro. Chii chaitika? Chakazodzwa naMwari, hakuna une simba rokuchiparadza. Chakagadzwa naMwari, hakuna unochiuraya. Chakasarudzwa naMwari, hapana unochikuvadza. Mozisi wakurira zvino mumba maFaro, ari muzukuru waFaro, ari mwana womwanasikana waFaro. Mabhiri echikoro ari kubhadharwa naFaro. Chikafu chaMozisi chabhadharwa naFaro. Hembe dzaMozisi dzabhadharwa naFaro. Chii chaitika? Chakazodzwa naMwari, hakuna une simba rekuchiparadza. Rega ndikutaurire mwana waMwari, chengetedza kuzodzwa kwako, nekuti kana uchigara pasi pezodzo iyoyo, Mwari unoti musabata vazodziwa vangu, musakuvadza vaprofita vangu. Mwari unorayira shoko, Mwari unorebuka your enemies. Vavengi vako vanonzwa inzwi raMwari, vanokuvenga vanonzwa kutaura kwaMwari. Zodzo iri mauri inoattracta nyasha dzaMwari. Zodzo iri mauri inoattracta protection yaMwari. Zodzo iri mauri inoattracta kuchengetedzwa kwaMwari. Mwana waMwari, usararama upenyu hwokutya, usararama upenyu hwokutya varoyi, usararama upenyu hwokutya rufu. Iko zvino tiri pasi penyika iri muCovid-19. Vazhinji vakavhundusirwa kuti vachafa neCovid-19. Vamwe vedu vakapera, hama dzedu dzakaenda. Asi rega ndikuudze, kana Mwari asina kutendera hauparari, kana Mwari asina kutendera haufi. Nekuti chakazodzwa naMwari, hakuna unochiuraya. Kunyange Covid-19 kana isina kutenderwa naMwari haimbofi yakakubata. Rega kuvhundusirwa, rega kuchichidzirwa, rega kurarama upenyu wokutya, nekuti chakazodzwa naMwari hakuna unochiuraya. Pane nyaya yakaitika muBhaibheri yemukomana unonzi Dhavhidha.
Dhavhidha unomira pamberi paGoriati. Goriati unomuvhundusira, unoti ndichakuuraya nhasi, ndichakuparadza. David wakanga akazodzwa ari mwana muduku, ari kuma 17, 18 years. Wakanga akazodzwa, hapana chaaive nacho, aingori nezodzo nechifuramabwe nedombo muruoko rwake. Asi rega ndikutaurire, mathreati ose aGoriati, kuvhundusira kwose kwaGoriati, hakuna zvakakwaita muupenyu hwaDhavhidha. Kuchidzira kwose kwaGoriati, hakuna zvakakwaita muupenyu hwaDhavhidha. Mashoko aGoriati nemunondo waGoriati hauna simba pamusoro paDhavhidha, nekuti Dhavhidha wakazodzwa naMwari. Chii chatinoona pakati paDhavhidhi naGoriati? Tinoona Goriati achidonha pamberi paDhavhidha, nekuti Dhavhidha une zodzo yaMwari muupenyu hwake. Rega ndikutaurire, mapere aya akamboda kutora makwai aDhavhidha akatadza kumubata nekuda kwezodzo. Shumba yakada kurwa naDhavhidha, Dhavhidha akaiuraya nokuda kwezodzo. Chakazodzwa naMwari achiurayiwa namapere, chakazodzwa naMwari achiurayiwa neshumba, chakazodzwa naMwari achiurayiwa nezvishiri, chakazodzwa naMwari achiurayiwa nezvivanda. Iwe une kuzodza kwaMwari kuri pamusoro pako. Bhaibheri rinotiratidza Sauro akanga ari mambo waIsraeri, wakatanga kuvenga Dhavhidha, achimuvengera nyaya yekuzodza kwaMwari kwaive pamusoro pake. Sauro akatsvaka nzira dzekuuraya Dhavhidha. Shoko raMwari rinoti akamupa mwanasikana wake kuti ave mudzimai wake, kuti amuswededze pedyo. Rega kuti kwa munhu akakotsira, vaya vanokuswededza pedyo vachenjerere. Vamwe vanokusekerera vachikurongera kukuuraya, vanokuita mukwasha wavo, vanokuita sekuru vavo, vokuita hama yavo, nyamba vane ajenda yekukuparadza. Sauro unoswededza Dhavhidha padhuze, unomupa mwanasikana wake, unoti iva mukwasha wangu. Asi Bhaibheri rinotiratidza kuti rimwe zuva Sauro akuda kuuraya Dhavhidha. Mwanasikana waSauro ndiye wakarwira Dhavhidha, akaita kuti Dhavhidha abude mumba, akaisa chidhori pamubhedha paDhavhidha. Ambenge anzwa kuti Dhavhidha unorwara, akati zvino ndamuwana mukana wokundimuuraya. Rega ndikutaure, vaya vanokurongera rufu vachakurwira, vanokurongera rufu havana chavanokuita. Tinoona mushoko raMwari Dhavhidha achivhimiwa naSauro, Sauro achimuteverera, akugara mumapako, akugara mumasango. Sauro achiteverera Dhavhidha mumapako eAdhuramu, asi haana kugona kumubata. Sauro wakakundikana kuuraya Dhavhidha nekuti chakazodzwa naMwari hakuna unochiponda. Ukaenda kuna Matthew chapter number 2, kune nguva Jesu ari kacheche, azvarwa ari mwana mudiki muguta reJerusarema. Kunouya vachenjeri vemabvazuva vanoti uripi uyo wakazvarwa ari mambo, vachibvunza kuna Herodhi. Herodhi unobvunzisa kuti wakazvarwa kupi. Awana information. Vakomana ava vakachenjera, vachenjeri vekumabvazuva vanoenda kunzvimbo yaive naJesu. Bhaibheri shoko raMwari rinoti vaenda ikoko. Herodhi unoti kana muchinge mamuwana dzokai munditaurire, nokuti ndinoda kumunamata. Asi waida kumuuraya. Shoko raMwari rinoti inzwi raJehovha rakasvika kuvarume veuchenjeri zvikanzi musaenda kuna Herodhi, nekuti Herodhi uda kuuraya mwana. Rega ndikudze, kune vanhu vachapiwa vision pamusoro pako kuti urege kuurayiwa, urege kuparadzwa. Mwari uchatuma vanhu vane shoko rake kuti unzvengeswe miseve yowakaipa. Ipapo Josefa aive baba vaJakobho, aive baba vaJesu panguva iyoyo, ari foster father kana step father waJesu. Nditaura nelanguage inonzwisika vanhu. Josefa unonzi baba vaJesu. Unoroteswa hope kuti tiza nomwana nekuti varipo vada kumuuraya. Herodhi haana kugona kuuraya Jesu ari mwana mucheche. Vamwe vana vakaurayiwa zvavo, asi Jesu akapona, akanunurwa, akadzikinurwa nekuda kwaMwari. Chii chakaitika? Hakuna Herodhi anogona kuuraya chakazodzwa naMwari. Wese munhu akazodzwa naMwari une matambudziko anosangana nawo, une kurwiswa kwaanosangana nawo. Munhu akazodzwa naMwari unosangana nematambudziko muupenyu. Rega ndikuudzei nhasi, matambudziko ausangana nawo chikonzero chokuti une zodzo yaMwari pamusoro pako. Zodzo yauinayo inoattracta maenemies, zodzo yauinayo inoattracta vavengi, zodzo yauinayo inokumutsira nhamo, vanorwa newe, vanokureva, vanokurangana nevanokurongera. Asi rega ndikuudze, havambofi vakakuparadza nekuti chakazodzwa naMwari hakuna anochiuraya. Mwari unorwira vake vaakazodza, Mwari
Mwari unochengetedza. Vake vaakazodzwa Mwari unonunura. Vake vaakazodza hapana unorwa newe uchakuparadza. Hakuna unorwa neministry yako uchaiparadza. Hakuna unorwa nekereke yekwenyu uchaiparadza. Hakuna unouraya chakazodzwa naMwari. Mwari hana kuvatendera kuti vavakanganise. Mwari hana kuvatendera. Wakarayira, he rebuked the kings for their sakes achiti, do not touch my anointed ones. As I'm speaking right now, inzwi raJehovha riri kuribuka vavengi vako. Varoyi vari kuribuka neshoko raMwari pavanouya kuzokukuvadza. Jehovha unovarayira, musabata vazodzwa vangu. Zvidhoma pazvinouya zvinonzwa shoko raJehovha, usabata vazodzwa vangu. COVID-19 painouya, Jehovha unoirayira, usabata vazodzwa vangu. Rufu parunouya, Jehovha unorurayira, usabata vazodzwa vangu. Accident panoda kuitika, Jehovha unoirayira, usabata vazodzwa vangu. Rega ndikuudze ndichipedzisa nchiti, iwe hapana chinokubata kunze kwechiya chatenderwa naMwari. Hakuna chinokusvikira kunze kwechiya chatenderwa naMwari. Zodzo yaJehovha inokuchengetedza. Inzwi raJehovha rinokuchengetedza. Nyasha dzaJehovha rinokuchengetedza. Rega kuvhunduka, rega kutya, rarama uchifara. Pombonoka, rumbidza Mwari wako, namata Mwari wako, tenda Mwari wako. Chakazodzwa naMwari hakuna unochiparadza. Chakazodzwa naMwari hakuna unochiuraya. Ministry yako yakazodzwa naMwari. Chipo chako chakazodzwa naMwari. Business rako rakazodzwa naMwari. Chawina chocho chakabva kuna Mwari. Chakabva kuna Mwari hakuna unochiparadza. Mwari udega ngaukomborere, akuite zvakanaka, akuchengetedze, akupe tariro, akupe kukunda, akupe mufaro nokuti wakazodzwa naMwari. Ndega ndinamate. Baba, ndinokutendai nenguva yamandipa yekududzira shoko renyu kuvanhu venyu, nokuti chakazodzwa naMwari hakuna unochiparadza. Shoko iri Baba ngaripinde mumwoyo yavana venyu, rigare muhana dzavo, varichengetedze Baba. Varege kuvhunduka, varege kutya, vasavhundiswa navanhu, vasavhundiswa naSatani namadhimoni. Vazoti vakazodzwa naMwari, sekurayira kwamakaita madzimambo namadzishe kuti asabata vana vaIsraeri. Nevenyu ava Baba vanzwa shoko iri, vakatenda kuna Kristu, vanomutevera, vanochengetedzwa nekuzodzwa ikoko. Rayirai zvirwere zvisavabata, rayirai rufu rusavabata, rayirai vavengi vasavabata, nekuti ndevenyu. Ndavareverera Baba, ndavanamatira. Nenyika yekwedu ngaikomborerwe nemi, noutungamiri wayo ikomborerwe, hurumende yayo ikomborerwe nemi, vatungamiri, vabati, mabhishop, vakuru vemakereke vachengetwe nemi, nekereke yenyu irindwe nemi. Ndaikumbirira, ndaireverera muzita raJesu Kristu. Amen.